Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Dinokuotungamira Kwaziwa vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church, pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Chaora ari kutiisira musign language. Pastor, kwazai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinotenda musoro wenyaya watiri kukurukura nezvawo nhasi unoti Vanoda Ndivo Vachanzwisisa. Vanoda Ndivo Vachanzwisisa. Kunzwisisa chii, Pastor? Shoko. All right. Wokunzwisisa shoko ramwari. Shoko ramwari. Ndakashaya kuti chii chiri kunzwisika. Saka maybe musati matanga ndine ma issues anobva kuvateereri. Like vanogona kuti tenge tichiita zvidzidzo zvikunyanya kusenda mabhuku raDaniel zvinoita zvichiprofita chinenge chichinyanya kutsanangura nekuratidza chimiro chemazuva ano ekupedzisira uye kuti vatendi ndezvipi zvavanofana kungwarira uye voitei kuti vaponeseke. Panoramba paine kapfungwa pandinotaura nevateereri kekuti zvinonzwisisika here zvinhu izvi, chidzidzo ichi chingabatsira here pakufunga uku, chiprofita ichi chingatonzwisisika here. Ndonyaya iri kutotaurwa murukurei. Munoona pane pekuti mubhuku raDaniel pane pachinzi ndakaona imwe mhuka yaive nenyanga ichibuda mumvura. Zvinhu zvakadaro zvinotonzwisika, kutonzwisisika kunyatsojeka chaiko kana kuti ndezvevafundisi. Musoro wenyaya uri kuti Vanoda havazi vafundisi chete. Unoona kuri kubva nemusoro wenyaya yekastoni ka ezvinezvi taane 4 years tichiita programu ino The Second Coming, tichiita zvidzidzo. Unoona kuti kune vamwe vanhu vane 4 years vachiteera zvidzidzo izvi, asi unoona achiramba achingodzokorora mubvunzo waakabvunza mugore rekutanga. Wokuti pakatanga chirongwa zvidzidzo zvese anozvinzwa, anoteera zvese zvidzidzo, asi unoona achingodzoka nemubvunzo umwe chete iwoyo. Ayo, inini pandaigona kuvaexcuse mubvunzo 1 pane maareas ekuti nyaya yemunhu akafa, kunyange zvikaita kunge zvatsanangurwa bhaibheri, uchingopedza chirongwa munhu anobva ati saka mweya wemunhu akafa unoenda kupi? Kunyange mazvidzidza but ndikura ko zvimwe zvidzidzo vanhu vachine mibvunzo. Vanhu ava vari mumaboka tingati mairi makuru. Kune vamwe wokuti mukakurukura akabvunza mubvunzo kuti aiwa pajeka, zvatojeka. But kune vamwe vekuti unoona zvinoita sokuti paaingove asati atanga kuteera zvidzidzo izvi ndo paachingori nanhasi. But kune vari kubhabhatidzwa vanomufundisi. Ndosaka ndati kune maboka mairi. Ndakunzwa. Saka kuti zvidzidzo izvi zvijeke kumunhu zvinyatsonzwisisika, zvine chekuitawo futi kuti pamwoyo pake pakarerekera kupi.
saka chidzidzo chiri kuti vanoda ndivo vachanzwisisa. Regai titange nekuverenga John chapter 8 verse ya 43. John chapter 8 verse 43. Hamunzwisise seiko kutaura kwangu, nekuti hamugone kunzwa shoko rangu. Jesu ari kuti ari kutaura nevanhu vari muchechi. Handito panzwa. Hanzi amita sei? Hamunzwisisi sei zvandiri kutaura. Zvikanzi nekuti chi? Nokuti hamugone kunzwa shoko rangu. Nekuti hamugone kunzwa. Muchirungu inoti iyo, you are not able to listen to my word. Kureva kuti pane chiri kutaurwa, vara rinoti listening iri, kuteerera. Munhu ari kuteerera zviri kutaurwa. Right. Asi chinangwa chake chiri chekuzozviprocessa mufungwa make. Nekumwe kutaura mavara haabatsiri here kuti shandisai vara rekuti hearing and listening. Kuti hearing zvapinda munzeve. But ari kuita listen zviri kupinda munzeve aine chinangwa chekuzvigaya, kuprocessa, kuzvizeya. Right. Now pakuzeya zviri kutaurwa izvi kaizvi anenge achida kuti zviri kurevei, zviri kuda kuti ndizodii. Handiti wazviona, ari kutsvaga kwazviri kumutungamirira kuti aende ikoko. Saka Jesu ari kuti imimi chiri kukutadzisai kunzwisisa ndechekuti muri kungonzwa nenzeve asi musina chinangwa chekutsvaga kuti zviri kuvavarirei. Handiti wapabata. Right. Rega tinzwe kuna John chapter 8 ikoko. Ndaida kuti vateereri ndiri kuona kuti paboka iri rakanga richitaurwa naro naJesu, sekufamba kwatiri kuita tese nechirongwa tisawanikwe paboka irori. Ngative nepfungwa yekuti pari kuuya shoko tarinzwa nenzeve, pfungwa yedu ngaivavarire kurizeya, tiine pfungwa yekuti Mwari varida kuti ndizodii. Right. Verenga pavhesi ya 21 kuenda pa24 ya John 8 ye. John 8 verse 21 kusvika pa24. Right. Zvino wakatizve kwavari, ndinoenda, muchanditsvaka, mukafira muzvivi zvenyu, pandinoenda imi hamungauyepo. Zvino vaJudha vakati, uchazviuraya kani, zvaanoti pandinoenda imi hamungauyepo. Akati kwavari, imi muri vepasi, ini ndiri wekumusoro. Imi muri venyika, ini handisi wenyika. Naizvozvo ndakati kwamuri muchafira muzvivi zvenyu, nekuti kana musinganditende kuti ndini iye, muchafira muzvivi zvenyu. Uri kuona zviri kuburitswa pachena naJesu panapa. Kune vanhu vasina mugove kana chikamu muumambo hwaMwari. Handiti wapabata. Ndosaka Jesu chinodariso mwoyo yavo haina kururama, haina kunaka pamberi paMwari. Handiti wazviona. Ndosaka Jesu ari kutotaura nevanhu vari muchechi. Anoti iye, imimi muri muchechi zvenyu, right, asi muri vepanyika panapa, ini ndiri wekudenga. Kuti pastor, kuti zvamuri kuita kararamiro kenyu hakanei nekuenda kudenga, kunyange muri bhizi nezvechechi. Handiti wazviona. Saka kune munhu anogona kuve bhizi nezvemuchechi, zvekuti upenyu hwake anotozikanwa kuti yakabatikana nezvechechi, asi asinei neushe hwaMwari. Alright. Handiti wazviona. Nekuti chinoyerwa chinenge chakatariswa naMwari moyo. Kuti moyo uyu uri kuda zvipi. Kune maaction ekuchechi. Handiti wazviona. But maaction iwayo kana asingatangiri pamoyo wakarerekera kuna Mwari, i-action bedzi isina kwainozoenda. Mwari anotarisa moyo. Alright. Zvinoda moyo nema-action zviri kusaidi kumwe chete. But musi muruda kuaccuse vateereri. Because inini zvandanjifunga ndaitofunga kuti munhu paanovhura wireless yake radio achinzwa chironga kana kuvhura television kana vaya vari kuteedza zvidzidzo mumagrupu eWhatsApp,
action yo kwandiri ndaitofunga kuti kutoratidza kuti aruda zvaMwari. Unoziva kuti Mukutere munhu angatore remote mufundisi ototi on TV aniti otobatikana otoona chirongwa but asinei nazvo izvozvo. Unoziva kuti vanhu vari kutaurwa navo naJesu vaka vaiti vakanzwa kuti ari kugungwa votomhanya vachienda ikoko ende kwakusina makombisa ezvinoka vaimhanya netsoka vanzwa kuti ari kugumura kwakati vaitomhanya vachimuteerera but akutaura navo manje ndo paanoti hamusi kunzwisisa zvinhu zvandiri kutaura izvo. Handiti vazvaona nekuti hamusi kuteerera hamusi kuziva mwoyo yenyu kwayakarerekera pano pasi. Apa pastor pane pandaverenga panze muchafira muzvivi zvenyu kana musingatende kuti ndini iye. Zvingangodaro zvichikonzera kuti because ipapapo in fact handingati zvingangodaro zvichikonzera zviri kutokonzera. Tibatsireika pastor kuti vanhu vanobatikana nezvekunamata asi Jesu havatende mari. Handiti uri kuona kuchechi vanhu vanoinga zvakasiyana siyana because kuchechi vamwe vanotora uri mukana wekunosangana nevamwe vanhu vakakosha zvovavhurira mikana muupenyu. Vamwe vanoendera kuchechi kuti aroore zvakanaka, vamwe ari kuitira kuroorwa zvakanaka, zvakasiyana siyana zvinoendera vanhu kuchechi. Handiti vazviona asi vanoenda kuchechi vachinotsvaga Jesu kuti avaponese kubva muzvivi zvavo ivavo manje ndo vari kunzi naJesu vanonzwa. Indapana John 7. Aiwa ndiri kuenda mamanzwa mabvunziro andaita ndandati ndanzwa muchiti vaitaurwa naJesu vaitoti kana ari kugungwa vomhanya. Chimiro ichocho chiriko nhasi pastor chekuti munhu kunogona kutenge kuchipisa zuva kuchinaya kuine achitsvari pamhene but Jesu wacho haadi kutorinzwa zita iroro. Haatodi kutenda muna Jesu. Saka ndiri kubva ndeshe kuti zviri kubatsirei. Handiti washuwa zvatati Jesu ari kubva ati muri wepanyika imimi because kana munhu aendera musikana kuchechi aendera Jesu here. John 7 verse 16 na 17. John 7 verse 16 na 17. Jesu akapindura akati kudzidzisa kwangu hakuzi kwangu asi ndoko akandituma. Kana munhu achida kuita kuda kwake uchaziva kana kudzidzisa uku kuchibva kuna Mwari kana ndichizvitaurira ndimene. Uri kuona panapa Jesu ari kuti mateachings andiri kukupai haazi angu ari kubva kuna Baba. Handiti wazviona just like zvatiri kuita zvino izvizvi kune vanhu vekuti kana vakateerera vanenge vachiti vanoona sekunge beterana rwodzi vari kutaura zvechechi yavo. Handiti wazviona zvokuti mupfungwa mavo hamuuye kakunzwisisa kuti vari kutaura shoko raMwari. Saka kana but vakatanga nesu chirongwa ichi chichatanga vazhinji vaondofunga zvakazonyatsoajekera kuti nyaya iyi haizi yekuchechi kwedu. Kune vamwe vakandoyatsana kuti zvinhu izvi zviri kubva mubhaibheri izvi zvinhu ndezvaMwari izvi asi kune vamwe wekuti kana tapedza kutaura saizvozvo kuti ndezvekuchechi kwavo. Saka ndo zviri kunzi naJesu panapa zvinhu zvandiri kutaura panapa hazvisi zvangu izvi ndezvaBaba. Saka musazvitore sezvangu because ina hamusi kundinzwisisa asi ishoko raMwari. Uye anobva aenda pamberi oti iye vane shungu dzekuita kuda kwaMwari vanojekerwa nezvandiri kudzidzisa. Zvokuti kune munhu anoenda kuchechi kanyatsoti ini Mwari ndoda kuziva kuti munoda kuti ndiitei semuranda wakandase uya wokuna mabasa pamurutaura pekuti vanhu vanofanira kunyatsoona kuti zviri kubva mushoko raMwari. But panoramba paine mubvunzo pastor inobatsirika sei? Kunogona kutanga mubvunzo unobvunzi nai mufundisi sei mimi musingabhabhatidze muchinyika mumvura katatu. Ukanzwa ati sei mimi kazhinji haasi kuri achidzidzo chatine taita ari kunongedzera pamwe kuchechi kwatinenge tichienda zvekuti unobva wanzwa iye akuti isusu tinodai. Pangabatsirike sei kuti maybe kuti vanhu vanyatsonzwisa kuti nyaya yeshoko raMwari haidi kuti uye wakasendama kune kwauri kubva. Izvozvo tinogara taura kuti tiri muhondo
Saka chimwe chinhu chakagonekwa naSatani kuuya pakati pevanhu kwakuvatsaura kuvaisa muzviboka. Imuriwo kwakati, imuriwo padombo, imuriwo pamupfuti, imuriwo pakati, imuriwo pakati, kuitira kuti munhu paanouya kuzodzidza Bhaibheri anouya achidhifenda mupfuti, umwe ari kudhifenda dombo. Handiti wazvova, saka anenge ati haisitiriwe padombo, haisitiriwe muzasi medziva. Saka ndo zvavanouya vachiita, havasi kuuya kuzonzwa kuti Mwari varoda kuti ndiitei. Saka Jesu anobva ati vanouya vachida kunzwisisa kuti Mwari vari kuda kuti ivo vaitei, vanozvinzwa ende vanobva vasumuka vachienda kunozviita. Aiwa, pari clear. Pari kujeka. Verenga Matthew 22 verse 29 unzwe. Matthew 22 verse 29. Right. Jesu akapindura akati kwavari, marashika nekusaziva magwaro kana simba raMwari. Right. Pane zvinhu tu zvinoita kuti munhu arasike. Yes. Zviri kutaurwa naJesu panapa. Hanzi kusaziva magwaro kana simba raMwari. Right. Kusaziva simba raMwari kunoita kuti kana uchiyera Mwari unomuinzanisa nevanhu. Unomuinzanisa nezvinogonekwa nevanhu. Mukuti pastor? Fanika pakanzi vakafa vachamuka. Unogona kuti ndiani akambomuka kumba kwenyini? Handiti wazvona? Mupfungwa mako mune muchiti vanhu hapana zvinhu hazvigoneke nevanhu izvi. Asi ukanga uchiziva kuti Mwari vane simba, ndo vakambounganidza guru varikaita munhu, vakataura mhembwe nenhoro zvikamhanya musango, unomutora saMwari. Saka ukasaziva simba irorero unovhiringika. Pamatara ekumuka kwakafa, simba racho munonzwa kuti rinokombewa sei? Vanenge vabva mukuiga sekuru wavo. Unonzwa iti zviya zvinonzi vakafa vachamuka, zviya concrete yataisa apa kapa. Saka kwavarika azviite. But ndoda timbonzwa kambo pastor, but pane panzi kusaziva magwaro futi. Kusaziva magwaro chakwakaipira kapa. Unofiririra mukunamata uri padivi. Kufanana nemunhu akoda nerodhisi iriyo. Unotsika mafuta ukatorwa 120, 110, 120, 110. Asi kwauri kuenda hausviki. Ari kunzi magwaro iBhaibheri. iBhaibheri unofanira kuti kunamata kwako kutungamirirwe nekunyatsojekerwa, nekuti Bhaibheri rinoti kudii papoindi ishi. Panyaya yechimiro chevakafa, panyaya yerubhabhatidzo, panyaya yezuva rekunamata, nyatsonzwisisa kuti Bhaibheri rinoti kudii, wonamata uchiteedzera zviri correct. Alright. Ngatimbonzwa ikambo mufundisi, tisikosimudzira ipapo. Yakanaka. Imba zekuneni mazwi eupenyu, ngandione kunakawo mazwi eupenyu, mazwi akanaka anondidzidzisa, mazwi aya akanaka, mazwi eupenyu, mazwi aya akanaka, mazwi eupenyu. Kristu anovapa vese mazwi eupenyu. Inzwanyi imwi vatadzi mazwi eupenyu, anotipa tese tinozova vake, mazwi aya akanaka, mazwi eupenyu, mazwi aya akanaka, mazwi eupenyu. Raura zvevangeriro, mazwi eupenyu, vese vachasunungurwa, Jesu muponesi.
tishenura tipinde kumusha mazwi aya akanaka mazwi eupenyu mazwi aya akanaka mazwi eupenyu. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Vanoda ndivo vachanzwisisa. Okay, pandaida kuzotaura paya chiregai kuti ndikubvunzei. Ndoda kutongoti ndikurudzire vateereri. Chimwe chabuda muchikamu chekutanga vateereri chinogona kuita kuti shoko raMwari risanzwisisike. Papedzisira pachitaurwa pfungwa yekuti panoda kuzikanwa magwaro nesimba raMwari. Saka ndaida kutokumbira kwamuri vateereri, ngatiitei chinamato chinoshandisa Bhaibheri. Ngatishandisei magwaro. Hativei vanhu vanoverenga magwaro. Ngatiitei maBhaibheri kudzimba. Mukacherechedza mimwe midziyo yakawanda mukati medzimba tinayo, nemamwe magadgets anotoda mari yakawanda, but misha mizhinji Bhaibheri riri kushayika. Hatiitei shoko raMwari rinobatsira kuti zvimwe zvinhu zvatinoona kunge zvisiri kunzwisika panyaya yekunamata zvinonoti jekei. Ameno ndataura zvakanaka. Wataura zvakanaka. Iyo wakaona kuti chero kuzvikoro hapana subject isina textbook. Yes. Ndo inogaidha vanhu kuti zvamunoda kudzidza zvakamira zvakadai zvakadai. Saka chero kunamatawo kune textbook yako. Ende zvikoro zvekuti dzimwe nguva pane paita dambudziko rematextbook, unotonzwa kuti ndakazobvisa mwana wangu pachikoro paya, hapana mabhuku. Asi anomuendesa kuchechi kusina bhuku. Ndopandiri kuti pakataurwe sei pastor? Aiwa, zvitori pachena, because kukuradza kuti munhu uyu anorizinaka, anobvisa mwana kuchikoro kusina matextbook. Asi panyaya dzekunamata, hamene kuti anozopusa kana kwako kunamata here, kwekuti anoendesa mwana kusina textbook. Kwete kuendesa mwana iye manje. Andizvozvona, musha wese hauna textbook pakunamata, asi kuchikoro vabvisa mwana. Ipapo panobva. Saka ndo chikumbiro chiripo vateereri. Panogona kuva paine zvikonzero zvakasiyana kuti sei mumwe musha kana kuti mumwe munhu asina Bhaibheri, but chikumbiro kana tiri vanhu vanoda kunzwisisa zviri kudiwa naMwari, kuguma kwenyika ino kwaapedyo, textbook yemutendi iBhaibheri. Hatifambei pastor. Right, tinoda kutenda. Regai tiende mberi. Vanoda ndo vachanzwisisa. Yes pastor. Tiverengerei Mapisarema 62 verse 11 munhu waMwari. Mapisarema 62 verse 11. Verse 11. Psalm 62 verse 11. Mwari wakataura kamwe chete ndikazvinzwa kaviri kuti simba nderaMwari. Wabata. Mira ndidzokorora. Mapisarema 62 verse 11. Mwari wakataura kamwe chete ndikazvinzwa kaviri. Right. Pfungwa iri kungotsimbidzirwa pakaston. Ndeyekuti vanhu vanoda Mwari nemoyo yavo yese. Right. Vanotogara vakazvimisira kuti kana angotaura vanoda kumuteerera. Alright. Saka vanozoti kana ataura kawani, uye ari kuti iye ndakanzwa kaviri. Emphasis, kutsimbidzira kanzwisisiro kacho. Ukura kuti wakabva wazvichengeta. Wakabva wazvibatisisa. Kanzwa kuti ane simba revanhu vairi. Anditozvoona kuri kuti simba racho ane kasumudziro kaanoita zvinhu kekunge pari kubatwa nevanhu tu. Saka wakanzwa munhu achiti ndakanzwa ka2, zvikureva kuti hapana kana kadhauti kakasara. Azvibata. Azvibata. Ende kubata kwacho hakusi kungobata kuti ndozvataurwa naMwari, ungozvisendeka. Anditi wapabata. Ndezvekutoita mbuva yako uinazvo. Right. Okay. Kuya kunonzi naJesu kunzwa nekuita. Because haungati ndakanzwa ka2 iwe usiri kuita zvinhu zvacho. Aiwa, azvidaro. Andiri kuibata. Azvidaro. Enda pana John chapter 8 pavhesi ya47. Right. John chapter 8 verse 47. Right. Uri waMwari unonzwa mashoko aMwari. Ima amunzwe nemhakai
nekuti hamuzati muri vaMwari. Uri kubata fungwa iri kubuda. Ari waMwari anonzwa zvinotaurwa naMwari. Yes. But imimi hamusi kunzwa zvinhu izvi nekuti hamusi vaMwari. Kuti pastor. Ende Jesu ari kuadresa vanhu vari muchechi vana. But vaimuteera kwemakore makore 3 nechidimbu vachimuteera but vasinganzwisise zvaaiticha. Handitozvo. Vairamba vangori zvavakawanikwa vari. Saka Jesu akuti chiri kukukonzeresai kudaro ndechekuti hamuzi vaMwari. VaMwari vanonzwa zvinobva kuna Mwari. Okay. Unoziva kuti dombo chero mukarikushidzira makariisa muzibhodho. Kuisa matombo chaiwo muzibhodho modira mvura. Mokushidzira moto wematanda. Mokushidzira moto wematanda. Hapafe pakabuda muto. Nekuti wakagara hausi usavi. Saka ndozvinotaurwa naJesu kuti imimika hamusi kubata nyaya idzi because hamuzive kudenga imimi. Havatori nenyaya dzacho. Hapana chinokuitai kuti mamuri muzonzwa zvinhu izvi. Okay. Nekuti hamusitori veushe hwaMwari. Ndapabata. Saka ndo chimiro kastori chakagara chiriko kubva kare munyaya dzekunamata. Okay. Chimiro ichochi chikastori chakagara chiripo ichi. Chevanhu kutoti havanei naMwari wacho. Asi havaregeri kuenda kuita zvechechi. Saka vanenge vachizviitirei pastor zvechechi zvacho? Ndo zvanzi naJesu. Imi muri venyika. Saka unoziva kuti munhu wenyika kwese kwaanoenda ari kutsvaga mikana ine chekuita nezvepano pasi. Okay. Handitozvona. Haanei nemikana inomulinga nezvekudenga. Aiwa. Muona ndiri kusekei. Ndazoyeuka ndichitaura nemumwe. Akatotaura neni panhare. Sikanzi nai mufundisi kudenga kuchaendwa here. Saka kwandiri ndakatanga nekufunga kuti muteereri mutsva pachirongwa. Arida kutonyatsoziva kuti aite proof dzingamubatsira kuti atangozve kunamata. Bandakangoita mubvunzo sekunge dambe ndikati munoenda kuchechi here. Ndobva mhinduro yatoti Saka pakandinetsa manje kuti muri kunzwa kwandiri kubva nako. Kwakandinetsa manje kuti saka andinoda kuzotsvaga hangu kuti zvimwe kuti kuchechi kuri kutoendwa. Munhu atoone makore. Asi ari kubvunza kuti kudenga kunoendwa. Mubvunzo wacho aitovhunza iti nhai ndezvemashuwa here kuti kudenga kunoendwa. Andiri kuzona ka. Saka uri kuenderei kuchechi? Ndobva ndiri kureva mama kuti panono confuse. Saka zvino chimiro ichi chinoita dzimwe nguva usanzwisise shoko. Haunzwisise because panenge paakutaurwa zvokudenga kwausiri kuenda kwausinei nako. Saka hapana need yekuti unzwisise. Aiwa, it's okay. Enda pana Mark 7 verse ya 6 kuenda pa 9. Mark 7 verse 6 to 9. Akati kwavari, Isaya wakaprofita pamusoro penyu, imi vanyengeri, sezvakanyorwa zvichinzi. Vanhu ava vanondikudza nemiromo yavo, asi mwoyo yavo iri kure neni. Asi vanondinamata pasina, vachidzidzisa dzidziso iri mirayiro yevanhu. Munosiya mirayiro yaMwari muchichengeta tsika dzevanhu. Akati kwavari, zvirokwazvo munoramba murayiro waMwari kuti muchengete tsika dzenyu. Uri kuona imwe pfungwa iri kubuda panapa. Pane vanhu vanonzi vanyengeri naJesu. Okay. Vanyengeri vanhu vakaita sei? Vanhu vanonamata zvepamuromo chete. Okay. Zvekungotaura. Handitozvona. Kuti kanamatiro kawo ndeke maaction bedzi. Okay. Asi moyo yavo haina kulinga naMwari. Okay. Hapana ukama. Okay. Saka vanhu vakadaro ivavo chirungu apa vainzi hypocrites. Ndo vanyengeri. Handitozvona. Saka hanzi moyo yenyu iri kure naMwari. Saka munhu kana achinamata moyo wake uri kure naMwari. Hanzi chimwe chinoitika ndechekuti munofarira mirayiro yevanhu kudarika yaMwari. Saka munhu kana achienda kuchechi
asi mwoyo wake usina kukonekta naMwari. Kana pakarayirwa nemunhu anoteerera pakarayirwa naMwari. Because ndaona pandaverenga hanzi munoramba mirayiro yaMwari asi muchiteera tsika. Handiti wazvona. Chero izvo zvimwe zvawangobvenga uchibvunza kuti but vanhu vanoenderei? Tinofanira kugaidwa neBhaibheri. Okay, pastor. But iwe ukasitoni ukatanga chechi yako nhasi woudza vanhu kuti Bhaibheri chiisai pasi, ndakatoudzwa zvese zvatofanira kuita, vanhu vanokuteera. Handiti wazvona. Unotoona vanhu vatori serious, varume vakuru nevakadzi vakuru vachitokuteera. Handiti wazvona. Asi kuti vadzokere panonzi munorasika kana musingazive magwaro, hapa make sense kwavari. Handiti wapabata. Saka chii chinoita kuti zvidaro? Moyo. Musoro wenyaya uri kuti vanoda ndivo vachanzwisisa. But chimiro chekuti vanhu havadi mutemo waMwari, vanoda tsika, chiri kubuda apa kuti chinotadzisa kunzwisa magwaro. Because zveshuwo kune chimiro chekuti vanhu vanoita zvechechi, asi semumunhu handisi kutaura tsika dzemukuru wekuchechi. Tsika muno muZimbabwe ngandishandise mavara amunoziva. Vanhu vanenge vachiti tsika dzedu, ndofunga matonzwisa kuti vanorevei. Munyika medu ukanzwa kuti aiwa hatingasiye tsika dzedu. Saka pakadaro ndofunga ndozviri kujeka futi apa, kuti Mwari haangazotendere kuti unzwisise shoko, iwe wagara watozvimisira kuti hausi kuzosiya tsika. Saka kuenda kuchechi manje unoziva mubvunzo waunogara uchibvunza munhu chaanenge akuendera kuchechi. Unomboziva takati tiri pane rumwe rufuso ndobva zvanzi yanguva yasadunu vatungamiri venharaunda. Saka vakasumuka zveshuwo wakataura zvikanzi maona here kavigirwo kaitwa mukuru uyu panapa wari kuudza vanhu vari panhataura nevanhu. Tarisai muone zvakaita dzimotikari, imota dzauya nevanhu kurufu. Tarisai muone zvakaita vanhu, mimvuri yatoshota, vamwe vari pazuva. Hamusi kuonawo kuti munhu avigwa zvakanaka uyu. Saka sarudzawo chechi yaunopinda. Unai mavigirwo ari kuitwa vamwe aya. Saka mufungwa make chechi basa rayo ndiye kuzouya kunhamo, munhu wovigwa zvakanaka. Apedza izvozvo I know kuti sadunhu anogona kutaura kudaro iri ngoriwo pfungwa yekuti semukuru aratidza kuti I'm not against kunamata. But variko here vanhu vangati vanzwa mashoko iwayo votoendera chechi kuti pakuvigwa vanhu vazodaro. Aiwa, sadunhu haana kana dambudziko, because sadunhu zvaari kudaka kuti nharaunda imuzive kuti haarwisane nechinamato. Saka anogona kutaura statement yakadaro. But ndikuti kuvanhu variko here kuti ndikuda kutora general vanhu, kanchiti general ndofunga maakundiza ndechira munhu akasvika grade 7 zvichikwira uko, ariko here angatyokere muchechi donzo riri rekuti ndigovigwa zvakanaka. Ndo vacho vari kutaurwa kana Jesu ava kuti imimi pamunouya kuchechika munonyanyisa kukoshesa tsika dzevanhu kudarika mirayiro yaMwari. Ndo vacho waunga uchitaura kaiwe kuti kana vauya kuchechi ikoko vanokoshesa zvinotaurwa nevanhu kudarika zvinotaurwa neshoko raMwari. Handiti wazviona zvekuti unogona kuzozvibvunza saka ari kudei kuchechi kwacho. Unoziva kudai kuchechi kuchibvunza kuti saka imimi muri kudei kunoko. But hazvina kutenderwa vanhu kuti vabvunze, munotongokurudzira kuti mumwe munhu achagadziriswa arimo, zviri nani kutombouya. Vateereri, chidzidzo chiri kuti vanoda ndivo vachanzwisisa. Manzwisiro andiri kuita mufundisi pavari kutaura, nyaya yacho iri kuramba ichitenderera pamwoyo wemunhu. Kuti akazvipira kunzwisa nyaya idzi, Mwari anoita kuti zvijeke. Enda kuna 2 Timothy 3 uverenga kubva pavhesi 1 kuenda pa7. 2 Timothy 3 verse 1 to 7. Zvino uzive chinhu ichi kuti nemazuva ekupedzisira nguva dzekutambudzika dzichasvika, nekuti vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza, vanozvikudza, vanotuka, vasingateerere vabereki, vasingavonge, vasati vari vatsvene, vasina rudo chairwo, vasingadi kuyanana, vanochera vamwe, vasingazvidzore, vane hasha, vasingadi zvinhu zvakanaka, vanonyengera, vasingarangarire, vanoita manyawi, vanoda zvinofadza zvenyika kupfuura Mwari,
vane mufananidzo bedzi wekunamata Mwari, asi vakarasha simba rako. Ufuratire vanhu ivavawo, nekuti pakati pavo varipo vanopinda mudzimba vachiverevedza, vachitapa zvikadzi zvakaremedzwa nezvivi, zvinokwewa nekuchiva kuzhinji. Zvinongogara zvichidzidza, asi hazvingatongogone kusvika pakuziva zvokwadi. Hanzi vanhu mazuva ekupedzisira vanenge vaine mufananidzo wokunamata, but simba racho reukristu hapana. Handiti wazvona kureva kuti tuma action nenziyo, handiti wazvona ndo zvakazara mukanamatiro kavo. Asi kunzwisisa kuti Mwari varida kuti ndiita sei, ndibve paupombwe, ndisaite hasha, ndisachive, ndisiye zvemasvikiro. Zvese izvozvo havadi kunozvitsvaga kuti bhaibheri riri kuti kudii, but they attend church. Kuchechi havaregere kuenda. Handiti wapabata. Saka hanzi vanhu ivavo vanodzidza vadzidzazve, asi havasvike pakunzwisisa. Andirubaona kune vamwe vadhara wokuti kana akaenda kubira haakotsire usiku hwese, asi akangosvika kuchechi panongovhurwa vhesi akutorara. Handiti uri kuona. Saka unotonyatsoona kuti panapa kuchechi haaregere kuenda, asi anokotsira mharidzo yese, agosvika pakunzi ndo wadhara wakabata chechiyo, anoita kunorara muchechi imomo. Chiregai kudaro pastor. Mirai timbonzwa kambo. Vateereri tiri pachidzidzo, vanoda ndivo vachanzwisisa. Rambai muri pachirongwa. Tine ukama, tine kufara kutsamira mumaoko ake, chikomborero runyararo kutsamira mumaoko ake, kutsamira mumaoko ake a Jesu, kutsamira mumaoko ake a Jesu, kunodzatira kufamba mzira, kutsamira mumaoko ake, nzira yapenya zuva nezuva, kutsamira mumaoko ake, kutsamira mumaoko ake a Jesu, kutsamira mumaoko ake a Jesu. Chinyi ndinofa nekutizira, kutsamira mumaoko ake, gerunyararo ntenzi wapedyo, kutsamira mumaoko ake, kutsamira mumaoko ake a Jesu, kutsamira mumaoko ake a Jesu, kutsamira mumaoko ake a Jesu, kutsamira mumaoko a Jesu, kutsamira mumaoko ake a Jesu.
Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Vanoda ndo vachanzwisisa. Pastor, ndiri kufamba nechidzidzo zvakanaka. Ndofunga kana nemova vateereri, pfungwa iri kukurudzirwa neshoko raMwari ndeyekuti ngatinyatsogadzirirai mwoyo yedu, toziva kuti tinoda kuponeswa, toita zvinhu zvacho nepfungwa dziri kuzeya, tichivavarira kunzwa kuti Mwari varida kuti tiita sei. Zveshuwa zvinoramba zvichiita kunge zvisinganzwisike. But pane pamwe manje, Pastor, paunoona kuti vanhu vanzwisisa kana kuti vabhilivha zvimwe zvinhu ka zvekutoti even vasingaende kuchechi vanenge vachitoshamisika kuti zvinhu zvakadai zvingabhilivhwe here nevanoenda kuchechi. Ndotiko pane zvekutoti general mukurarama unogona kunzwa vanhu vachiti kunyeperwa kuri pachena chena kudai, but unochishamisika kuti zviri simbu zvaMwari ka vachitadza kuzvinzwisisa ka pane imwe extreme end yekuti vanononzwisisa nekutyokera ka muzvinhu zvekutoti kune mumwe munhu ari ngori chero asinganamati anozviona kuti panapa kubhaizwa. Very good. Ndozvandinoda kutaura kuti vanhu vanonganyatsoona kuti pakubhaizwa apa vanhu vari kunyeperwa, but izvozvo vanenge vazvitenda. Chii chinokonzera kudaro kuti zviri simbuka? Ngandipese example. Ndogona kuti zviri simbu zvekutoti muprofita wenhema anodai odai bhaibheri rinenge richitotaura handitika rine minongedzi yarinopa. Zviri so simbu zvekutoti anyone anogona kutonzwa kuti zveshuwa kudai so indication yekuti munhu muprofita wenhema, but unogona uchishamisika zviri simbu zviya hazvibatwe. But ugona kuona vanhu vakatyokera pekutoti nevasingaendi uchiitwa unogona kutoona kuti kuvanhu vari kutambisirwa nguva vari kusarasika papi. Chimiro ichocho chinokonzerwa nei basi? Verenga kuna zvandikuraka vanenge vakatyokera zvinhu zvekutoti naasiri kuenda uchechi anotoona kuti wakumana vakaperera papa. Chimiro ichocho Pastor. Verenga kuna 2 Vathesalonika 2. I hope handisi kukubvisai muchidzidzo chenyu. Aiwa, ndiri kutoda kuti uverenge tsamba inobudisa wabvunza mubvunzo ka. Saka ndiri kukutika uverenge tsamba. Titsvake mhinduro. Kuna 2 Vathesalonika 2 verse 10 kuenda pa 12. 2 Thessalonians 2 verse 10 to 12. Nokunyengera kwose kwokusarurama kune vanorashika, nekuti havana kugamuchira rudo rwezvokwadi kuti vaponeswe. Saka Mwari anovatumira simba rekukanganisa kuti vatende nhema, kuti vese vasina kutenda zvokwadi asi vakafarira zvisakarurama vatongwe. Right. Pamubvunzo wako iwowo kuti paripo pamwe paunonyatsoona kuti vanhu varasika masikati chaiwo apa. Handitozvona. Zvinotoonekwa nevasingaverenge bhaibheri kuti apa vanhu vabiridzirwa. Saka ndo zviri kunzi panapa kuna vaTesalonika. Panotangira nyaya iyi ndepekuti munhu iyeye haafarire chokwadi. He does not love the truth. Yes. Okay. Kunyangwa achienda kuchechi. Okay. Saka munhu uya asina hanya nekuti chokwadi chaMwari chinomboti kudii. Okay. Paarea ishi. Okay. Ndo panzi manje nekuti haana kufarira chokwadi. Mwari vanochimupa simba rekuti atende nhema ubva atyokera madziri. Nekumwe kutaura munhu uyo aramba haana kufarira chokwadi kuti Mwari ndiratidzewo chokwadi chenyu ndinyatsonzwisisa kuti munoti kudii panyaya iyi. Handitozvaona ka arimo munyaya dzekunamata chaari kutsvaga ndezvepasi pano. Saka pari kunzi Mwari anomupa simba inzira yekutaura kuti Mwari anochimurega onotyokera panhema. Hakusi kwekuti Mwari ndo vari kutonyatsokusundidzira. Mwari vasiya. Mwari vanochirega kuti nekuti vakuru vanoti muti unowira kwawakarerekera. Saka Mwari vanorega wowira kunhema idzodzo ndo dzaunofarira chokwadi wachiramba. Handiti wazvona. Unoziva kuti chinoita kuti munhu ajekerwe nechokwadi kuti ndazvinzwa anenge ane shungu dzekuti Mwari ndiratidzei zvinomboti kudiniko. Saka mweya mutsvene obatsirana naye
ngirozi dzaMwari dzobatsirana naye, zvobva zvati bha, oti Mwari maitei, otanga kuzvirarama. Because panondinetsa munozwa kuti ka vanhu pekutoti munoona pandikutaura statement hatisi kuti handingatodaro, haisi statement yekunge kukondema, but iri kuti generally kumunhu asingatoite zvechechika anenge achitoona kuti uku kurasika but munhu anenge akatyokera pasi taka zvekuti kuda kunge kumukwerenzura kuti kocheuka kahonapa nehasha dzinobva dzaitwa ka dziri hasha dzekudhifenda nhema. Right. Chikonzero andiwachibata Mwari asiya because iye aramba chokwadi and haana kuuya kuzonamata achitsvaka kuti Mwari munoda kuti ndiitei ndigozviita. Alright, Pastor. Yeah. Maybe ndikuona nguva yedu iri kufamba. Maybe to my question yandatanga naye patatanga chidzidzo. Ndanzwa nyaya general kunzwisa shoko. Right. Ndiri kuda kunyaya yeprofesi. Because chiprofita chemuna Daniel ndiJesu pana Matthew 24 verse 15 akatoti kana muchida kuziva zvemazuva ekupedzisira endai munoverenga bhuku raDaniel. Ende bhuku raDaniel rinodyidzana nebhuku razvakazarurwa. That's right. Chiprofita ichi chinganzwisisike here nemunhu nje? Because musoro wenyu wenyaya yakabhuya kuti vanoda ndivo vachanzwisisa. Because mukateerera ka ini pandoverenga bhaibheri iya hongu tiri kuramba chibatsirana nevateereri kuti zvijeke, but rinenge richiti mambo akarota hope chidhori, ndobva kuonekwa mhuka nyanga 10 mhuka dzaibuda mumvura. Mona zvinhu zvacho matsanangurirwa hazvinoita hazvisi here zvinobva zvatoitawo kuti vanhu pachavoka vabva vaita give up ngoti mheno vosiyana nemabhuku acho. Inzwa pana Mateo 13 verse 10. Ndatounzwa kastori, ndatounzwa. Verenga vhesi iri kuona kuti harisi kuenderana here nezvawabvunza. Alright, kunani? Mateo 13 pavhesi ya10. Matthew 13 verse 10. Zvino vadzidzi vakauya vakati kwaari, munotaurireiko kwavari nemifananidzo? Andozvauri kutauraiwo kuti kuna Dhanieri kune kuchitaurwa mazimhuka, ende mhuka yacho uchinyatsona kuti hakuna sango randinowana mhuka yakadai. Yes. Nekuna zvakazarurwa. Handiti wazviona. But Jesu ototi endai munodzidza bhuku raDhanieri kuti munzwisise zvine chekuita nekuguma kwenyika nekudzoka kwangu. Yes. Handiti wazviona. Munhu unosvika ikoko wochingurwa nemazimhuka. Saka womubvunzo wako uri kuti zvinonzwisisika here zvinhu izvi? Mwari aida kutoti zvinzwiswe nemunhu wese here kana dzingori nyaya dzevafundisi? Ndosaka vadzidzi banje vakazoenda kuna Jesu vakati izvo zvinhu zvamunoda kuti tidzidze zvacho munozvitaurirei nemifananidzo? Jesu aitaura nemifananidzo. Handiti wazviona. Iye aiticha nemifananidzo. Ende zvishuwo mifananidzo ndo yaakashandisa kuna Daniel, ndo yaakashandisa kuna zvakazarurwa. Masimbuzi egega, mabeasts chichi. Right. Hatichandei unonzwa mubvunzo mumwe chete weko achiupindura pana Mark 4 vhesi ya 10 kuenda pa12. Mark 4 verse 10 to 12. Wakati ari woga vakanga vanaye nevane 12 vakamubvunza zvemufananidzo. Akati kwavari, imi makapiwa zvakavanzika zveushe hwaMwari, asi kunava vari kunze zvose zvinoitwa nemufananidzo, kuti kuona vaone asi varege kuonesesa, nekunzwa vanzwe asi varege kunzwisisa, kuti zvimwe varege kutendeuka vakanganwirwe. Saka nyaya iri kuti iyo vanoda ndo vachanzwisisa. Ava tizobva kuti imimi tenzi nemhaka yei muchiticha vanhu ava muchishandisa mifananidzo. Yes. Zvinoita zvekuti saka chiri kuita kuti vatadze kunzwisisa mifananidzo. Ingotaureka zviri straight. Handiti wazviona. Exactly right. Muri right. Ndo pandiri kuuya chaipo kuti Jesu paaida kuti tidzidze chiprofita chemazuva ano ekupedzisira. Hazvizi here zvaive nyore kuti nyaya dzacho dzitaurwe straight, because ndiri kutoona kunge rimwe dambudziko rinokonzera kuti vanhu vatadze kuzvinzwisa hakusi kwekuti havadi shoko pasi. Vanoda, but pakanyanywa mifananidzo. Now wanzwa here matsanangurira aita Jesu apa? Hanzi kune ava vari kunze zvinoitwa nemifananidzo. Right. Asi kunemi hanzi kuti vaone varege kuonesesa, kuti vanzwe asi varege kunzwisisa, kuti varege kutendeuka vakanganwirwe. Right. Saka hanzi imimi nekuti pamwoyo penyu mune shungu
neumambo hwaMwari. Okay. Saka chero zvinhu zvikaitaurwa iri mifananidzo, Yes. mukasvikapo zvinokujekerai. Alright. Kuti kuna Daniel chapter 2 mamba akarota chiri chidhori chakagadzirwa nesimbi dzakasiyana. Asi ndobva zvanzi umambo hwaizoteverana huri 4. Zvino kuna Daniel 7 hapachadzokororwe simbi dzamhuka dzakasiyana, asi nyaya ndeimwe chete iri kungotaurwa nemifananidzo yakasiyana. Hapa ndapaona kuti uku kune simbi 4 dzakasiyana, uku kune mhuka 4 dzakasiyana. Ndanyatsozviona. Ende ukanotarisa kuchidhori chiya chinonoguma nekutsoka kune zvigunwe 10. Uku kuna Daniel 7 kunoti pamhuka yechi4 yaane nyanga 10. Zvinhu izvi zviri kundijegera. Aiwa, ndiri kunyatsozvitevera. Hanzi izvozvo zvinoitika kuvanhu vanofarira umambo hwaMwari. Vanojekerwa zvoti kana vachiteera nyaya yacho inenge iri so simple, haitombovaomera. Asi kune vaya vasingadi Mwari manje, hanzi akatarisa sokuti pakaonekwa shumba ine mapapiro azvichatomika senza, anobva adzima. Anobva asiyana nazo, because anobva aziya oenda kukwakarerwa kuti Mwari rudo, hama dzangu, Mwari rudo, osiya ukosiya uko. Takazodzwa vamwe tiri kutofamba nzirava tobva averenga kurava Bhaibheri. Bhaibheri vanenge vainaro. Uya kuverenga uya oti zvino pane chikara chakabuda mugungwa chakanga chakaita sembada, makumbo ebere nemusoro weshumba chiine nyanga 10. Zvikanzimira ungaibope iyoyo. Kubopa chimanje iyo mhuka yataurwa ine nyanga 10. Handiti uri kuona. Saka apedza kudaro onzi famba nayo. Hapana chatsanangurwa. Famba nayo ndima iyoyo. Taperi nendima. Ko izvi zvatsanangurwa izvi. Handiti uri kutoona manje kuti kuno Satani zvanoita umwe anobva anzi asiyana neBhaibheri robva raiswawo, umwe oenda naro. Asi kana averenga manje mufananidzo wacho hapana chaanobuda nacho ipapo. Inini ndakatozombodzwawo pamwe pacho paraiverengwa. Munoziva kuti chinenge chichitsimbidzirwa chii? Ikoma nechifemo. Alright. Koma munoizere. Koma punctuation ka. Ne full stop. Pane pachitsimbidzirwa kuti chiri kuti tombomira nayo pachifemo. Pachifemo ipapo panotsimbidzirwa zvokutoti zvaverengwa handisi kuti zvakaipa. Ndangofunga pamataura ipapo bedzi kuti Bhaibheri rinenge richida kuti mifananidzo itsanangurwe, uaproche uine pfungwa yekuti uda kunzwa kuti umambo hwaMwari zviri kutaura. Saka zvabva zvanzi manje panapa naJesu chazvinoisirwa mumifananidzo kuitira kurasisa vasina hanya nekuenda kudenga. Handiti wazviona? Because kunge kuscreena. Because vakaziva panopindwa napo vanopinda ivo vasina kufanira. Saka panondovharika. Panovharwa sei? Nzira yacho inovharwa nemifananidzo. Wokuti vanhu varida mabenefits but havadi zveumambo hwaMwari. Havadi kurarama zvinodiwa naMwari. Saka zvikaitwa simbu vanobva vangoswa namabenefits mahara. Saka zvinoita kunge zvavigwa kuita kunge pari kuda password. Saka makodze ekudenga mifananidzo. Asipo zvesho aterere makadhi atinawo ekupfekera pamadziro ebhanga aya tichitora mari pakashaya pasi painonzi chipini pakashaya pini mumwe anowana mari asiri muridzi wemari. Saka pini kuti mari iwanikwe nemuridzi wemari ichengeteke. Saka mufundisi vari kuti zvinogona vanoda zvinotogona kuti munzwise chiprofita. Mifananidzo ipini yekuti Mwari vanyatsoona kuti uri kuda here zveumambo hwaMwari. Iye Mwari vanoda anovapa pini yacho. Anovapa pini kuti ukabaya pini zvinojeka. Verenga pana John 12 verse 28 na 29. John 12 verse 28 na 29. Baba, kudzai zita renyu. Ipapo izwi rakauya richibva kudenga richiti, ndatorikudza, ndicharikudzazve.
Zvino vanhu vazhinji vakanga vamirepo vachinzwa vakati kwatinhira, vamwe vakati mutumwa wataura naye. Uri kuona Jesu ari kutaura nababa, baba vopindura, Right. vari kutotaurirana zviri kutonzwika, Yes. but vamwe vakanzwa mabhanangana. Okay. Handiti wazvoona, because vanga vasimo museko iri revari kutaurirana, havamo munyaya yacho. Okay. Handiti wazvoona, saka hapana chavakanzwa, vakangonzwa kutinhira. Zvokuti wakatoenda kumba wachiti kwatinhira, masikati machena kusina kana gore, kwatinhira. Handiti wazvoona. But Jesu anzwa zvimwe, ivo vatonzwa zvakasiyana. Saka vanhu kana vachiuya kubhaibheri, zvaakuenda nekuti pamwoyo pake ari kutsvagei. Alright. Vamwe vanongosvikonzwa kutinhira chete, chabuda hapana. Asi vanouya vachiti Mwari, pandiri kuuya panapa, pachaparidzwa, pachadzidziswa, ndiri kuda kunzwa kuti muri kuda kuti ndizivei ndigoitei. Mwari anovasarurira. Vateereri tinoda kutenda, hatizive kuti pamunouya pazvidzidzo zvinezvi muri kuvavarirei uye muri kutsvakei. Asi kana zviri zvenyaya yekuponeswa kwedu kuburikidza nezvatakaitirwa naMwari muna Jesu Kristu, mwoyo yedu tikaigadzirira kunzwisisa, shuwa zvinonzwisisika zvese. Pane zvimwe zvidzidzo zviri kumashure zvinogona kubatsirana nechidzidzo ichi, kuti pamuri kutsvaga kunzwisisa zvinodiwa naMwari zvikujekerei. Nhamba dzandichakupai munodzishandisa kuti mupiwe malinki ekuti mupinde mumawhatsapp groups amunopota muchitumirwa zvidzidzo. Mumagrupu imomo munotumirwa chidzidzo chimwe chete zuva roga roga, zvinogona kutibatsira kuti mimwe mibvunzo yatinayo inogona kudaro yakatopindurwa nezvidzidzo zviri kumashure. Saka torai nhare dzandaakudeedzera idzodzo modzishandisa kuti mupiwe pin link yekupinda mumawhatsapp groups. Dzinoti idzo 0774 651181, 0774 651181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Sanganai nesu muchikamu chinotera. Mwari akukomborerei. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda ndibata ndimwedombo ndiwikende mwemo otungamire. Tenzi nditungamire semwana awonyara tamu unganyara dzinyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwe tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire aponda ndasvika nyanza, mananda aondityisa handichina zororo, ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwe motiti ndinokutungamira.